Man of God, thank you so much for inviting me. Ndinotenda kereke nekundigamuchira Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Rega ndiremekedze vashumira pamberi pangu. My sister Chaplain Piri, Mr. Jesu. Amen. 1 Kings chapter 3 from verse 16. 1 Kings chapter 3 from verse 16. It's a common story. Ndofunga yambobatwa malines ayo panapa. 1 Kings chapter 3 from verse 16. 1 Kings chapter 3 from verse 16. Muchaverenga just one line. Ndofunga tisitunaiziva nyaya. 1 Kings chapter 3 from verse 16. So ndichenda pa verse 21. And when I arose in the morning to give my child milk, behold, it was dead. But when I considered it in the morning, behold, it was not my son, which I did bear. Baba tinokutendai taurai kupenyu wedu. Nyasha dzenyu dzidururwe shoko renyu ridudzirwe sekuda kwenyu. Rititsure ridzidzise nekutigonesa muzita ra Jesu Kristu weNazareta. Amen. Ndofunga vazhinji nawo itinoiziva vakadzi vaviri vaigara muimba imwe chete. Saka mumwe usiku akavatira mwana wake ndokubva aba omumwe. Akatora wavatira wacho akafa akandoisa pasaidi pemumwe. So mumwe ndiyanga achitaura apa pa verse 21 kuti ndakanyatsotarisa mangwanani ndikaona kuti mwana uyu haasi wangu. Ndakanyatsotarisa, I considered in the morning, ndikaona kuti mwana uyu haasi wangu. Saka nyaya vakazoitakura vakaenda kuna mambo. Mambo vane ruling yavakaita kurivesa zvaitirwa mumwe abirwa mwana wake ndokubva adzorera the right mother. But shoko randinaro usiku wanhasi nderekunjatsotarisa. I considered in the morning, ndikaona kuti mwana uyu haasiriye wangu. Sometimes the enemy charuda kushandisa pano, number one, adatora advantage yeusiku, nokuti usiku uyu akavatira mwana wake ndokubva afa kwakundobira mumwe. Nekuda kwekuti usiku uyu akapiwa mwana asiriye, akazozoona kwaedza ava mangwanani. Mangwanani is just a shadow picture ye light revelation cannot correct information. Usiku I darkness kureva ignorance kana kuti kushaiwa zivo. Bible overat kuchema kungauya usiku asi mufaro unouya mangwanani. Usiku I time yekusaziva. So the devil or the enemy takes advantage yekuti munhu haasi kuziva. Amai vabirwa mwana mupenyu vapiwa futi mwana difference. Vangopiwa akafa but chakafanana mwana. Vakabereka vana vese uyu wake mumwe ndokuba mwana wemumwe ndokupawo mumwe mwana akafa. Zvoreva kuti pane giving iripo na exchange iri kuitwa pachitorwa advantage ye darkness. But uyu zvanzi mangwanani pandamuka dambudziko redu nderekuti dzimwe nguva hausati wamuka. Uri kushandisa feeling yekungonzwa kuti mwana aripo paside. But zvinoda anomuka. Orega kuita mwana wokungobata nekungofila neruoko. Ochinyatsotarisa kuti ndiye wangu, ende kuti uzive kuti ndiye wako une zvaunoziva pamusoro pewako wacho. Nekuda kwokuti ukabirwa mwana ukapiwa mwana usati waongorora type yemwana wako unogamuchira zvisizvo. Kune life inogamuchirwa nemunhu nekuda kwokuti azive the original plan yaMwari concerning life yake. Saka unoita settle for less. Kuchita sekunge kuzvininipisa asi kuri kuninipiswa nemweya yetsvina. Zviita sekunge aiwa uri munhu munyoro uri humble but iri attack yakusiya usisina choice. Asati masenge ekuti so long life togara tichianzwa naye. Chikuru kufema kumwe kufemereka. Pane mamwe mafemero anotaradza kuti zvinhu zviri right. Chero wadya ukaguta, kuguta haisi problem. Uchaona kuti dzimwe nguva ukazorwara kuenda kuna chiremba haunyorerwe mapiritsi kana mushonga, unoudzwa chimwe chikafu chekudya. Kurati problem yako haisi nzara asi kudya zvisina basa.
Aizve. Pane pekuti ukaenda kuna chiremba unotsanangurirwa. Tidai madyawo ma-apples, madyawo kana unodzwa ma-fruits, odzwa nezvekunwa. Unyatsoona kuti problem yako haisi kuti haudye. Unodya zvisinei neutano hwako. Why? Because wakatichwa kunzi chikuru kuguta. Hamuchabvunzana kuti wamboguta nei. There is light at the end of the tunnel. Hapana ari kubvunza how long is the tunnel. Unofira mupaipu. Zvanzi ndakatarisa mangwanani ndikaona kuti pane zvaitika panapa. Haisiriyo type yangu chaiwe. Mwana aripo, but pane chiri kushaikwa pano chinotaridza kuti ndewangu. John 4:24, mukadzi weSamaria anonzi naJesu patsime, enda unoshedza murume wako, go and call your husband. Ndokubva ati handina, zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna, nokuti pane wawii naye kumba. Kurati anyatsotarisa word rekuti husband, ndokubva aona kuti tsano vari kumba uku is just a man, pahusband haqualify. Ndokubva ati handina, zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna, nokuti pane wawii naye. Saka pari kunamatirwa vanhu vari kuda kuva nemahusband, hauye biyo uchigara nemeni. Why? Nekuda kwakuti hausi kunyatsotarisa ma-qualities afather kuti achipo here apa. Exchange yaitwa panodiwa anomuka mangwanani, nokuti mangwanani anogona kukwana, but ukasamuha usati munhu anonzi uyu akarara iye akasvinura. Pane imwe level yekurara iwe wakasvinura, yekusaziva zveupenyu. Ndakatarisa mangwanani ndikanyatsoongorora ndikaona kuti haasiriye mwana wa. Saka type yetsotsi iri manje anenge conman. Conman munhu wekuti anoshanda nebrain dzako, haakubire zvepower, anoshanda neunderstanding neknowledge yekuti anokubvutira chinhu chekuti unosara ukabatirira zvisizvo uchingoti ndicho, nokuti hausi kunyatsotarisa nechiedza chemangwanani. Pane pekuti munhu akakumaka hauya achiti ndakakumaka, anoya achitaridza kunge anokufarira. Unotozvidiscover relationship kuti apa handisi kudiwa, ndiri kushandiswa. But anokushandisa hauya achitaura kuti ndoda kukuabusa, anototi I love you. Wozoona mulove yacho kuti love hamuna, muri kushandiswa munhu. Ko vakomana vacho vanocalculata ka. Akaziva kuti ndive nehouse girl anondiwachira nekundibikira zvinodhura, anongokuti I love you. Unofanira kuwacha nekubika iwe usingadiwe. Unofanira kunyatsotarisa relationship yako kuti kuwachisana chete hapana nyaya. Vane zvavanocalculata zvaunofanirwa kuona. Akatokutengera foni ukafara, but emu yake haisi kuti ubate foni, ndeyekuti apota achikubata mufoni iyoyo. Haunambozvinzwa iyo. Vanocalculata vakomana kuti mari yekuenda kuloji inodhura, ndikaramba ndichienda everyday unorojerwa. Kaloji kenyu kakunyeperwa kunzi uri kurojerwa imba. Hausimbozvinzwa iyo. Hausikana. Because hausi kunyatsotarisa nyaya ndiri kutaura. Uri kuitiswa in the name of love, but ukanyatsosecha hapana love, pari kushandiswa munhu. Unenge uri kufarirwa uchiitiswa. Inyaya yekuti hausi kunyatsotarisa. Zvandakatarisa mangwanani, because hausiwo usina chinhu. Type yetsotsi iri rinokusiyira something chiri useless, but chichingonzwawo something. Imota hongu, emu yekuti uve nemota ndeyekuti unopinda mairika uchifamba nayo, iwe unopedza nguva uri pasi payo. Unyatsoona kuti apa ukanyatsoitarisa haisi mota iproblem. Asi pavanhu vane mota unonongedzerwa, une problem yako inonzi mota. Yako mwechina
yekuti haikusiye usina something. Zvakutoda anogona kuona ane ziso remweya kuona kuti ndizvo here zvandakanamatira izvi, nokuti mweya yetsvina yacho yakupota ichita exchange. Hakuna life yakadai, but unosvika pakumanikidzwa neupenyu zvokuti unogamuchira zviripo. I always tell people this, munhu wese ari wired for the best, munhu wese anoda zvakanaka. Kuzorambawo hazvo but mumwoyo make nepfungwa idzi zvakanaka zvodiwa. Neanotoenda kubhero nyowani anoida. Usafungidzwe kuti akamaka nyowani. Anotoida. Saka uchiona akatotenga sheti nemabhatani asina kukwana anotokomplena. Ane mweya wenyowani. Anoda zvakakwana kuri kubhero kwacho futiko. Kana akatotenga mabhonzo kubhucha, haangobuda agutsikana, anoti but ingawana hana kana kanyama. Ane mweya wenyama mubhonzo imomo. Kurati wakaipa akakonzera exchange. Nyama yakabvutwa ukasirwa mabhonzo. Ndakatarisa mangwanani ndikaona kuti oza pane zvimwe zvinoitwa newakaipa. I want you to see this picture. Chakaberekwa chinofa. Samukadzi waigona kungogutsikana kuti ndofunga ndewangu afa because upenyu ndo zvauri. Kana aberekwa chasara kufa. Saka uchiona paukadzingwa basa unombosuspekta mweya yetsvina. Wakati kana wapinda basa chasara kudi kubuda. But mabudiro hauna basa nawo. Kana ukarambwa ndiwo watanga nazvo here. Hausiriwo watanga kana kupedzisira but marambirwo ako aya. Kungoti mazuvano vakomana vacho havasi kuroora. Iwo haunokuona mota yanga ine mabhaluni so Saturday. Mumwenyu akaenda Saturday yapfuura. Hazvinzi havasi kuroora, zvinonzi havasi kuroora inini. Ndaimbodzidzisa vanhu matsananguriro iwayaya kuti unonzwa munhu achiti mabasa ari kunetsa. Ndikati half truth, handisi kuti inhema, ndati half truth. Complete truth. Kutoni mabasa izvezvo ari kutsvaga vanhu. Ndakaona newspaper richitoti kuchiredzi kuHarlet Sugar kuri kudiwa engineer. Saka huti kune mabasa ari kunetsa, unoti mabasa type yangu anonetsa. Wakaipa akaita exchange akakusira une something. Iwewe haisi nyaya yekuti hauna hembe. Nyaya iri pauri ndeyekuti hauchene chete. Wakatorerwa kuchena ukasirwa hembe dzacho. Gore rinopera usina kunzende makachena unongopfeka uchene. Unofana mboitarisa hembe kuti kupfeka hako but apa handisi kuchena. Type itsotsi rinokusira une something. Hausiwo usina chinhu hazviite. Unosara uine something. But not the best. Not the original thing meant for you. Mari unobata but haubate inotenga. Pakanamatirwa wasiri kubata mari hauye nokuti unotobata. But ukanyatsoongorora wakafana nevasiri kuibata. Vasingaende kubasa vakanzi vari kunamatirwa pano hauye but unotoziva hako kuti unoshandira mahara. Imboongorora mashandiro neupenyu hwacho. Uchaona kuti uri palist remarovha but wakarejeswa kana vari kushanda. Iya kuti unonzi mainingi handisi kuramba ini but naningi wacho hamuwirirane wani. Maisibanda nasibanda munotaudzana here. Uri palist reshirikadzi uri pamurume. Pane exchange yakaitwa. Asara monza mukadzi anotobuda pachena kuti murume wangu anodana nemumwe munhu. Kwete murume pa next wangu anodana nemumwe munhu. Kuna chakaitika kumba kwenyu makangotorerwa love mukasiwa muri 2. Pari kunamatirwa. Inoda kumboitarisa relationship yako kumbao.
kungoti vamwe wacho havana kuya kuzodana nevanhu ka, vakauya kuzochengetwa nemurume wacho. Saka uchiona kuti haasi romantic, akangoshingirira imba yake. Chaanogona mumarriage kushinga kwete rudo. Boza mudanani kamugarisana. Makabvutirwa love, mukangosiwa muri two. Type yembavha iri pano ye, haikusiya usina something. Pane imwe life yokuti ukatarisa inofanira kukubohwa yekurwadza. Kusvika waudza Mwari kuti my story must change. Why? Nokuti apa pane chakabvutwa apa. Ndo zvazvirika, nyika yacho ndo zvairi, mari haisi kubatika. Usamirire vanhu, kune vari kuibata. Ndo zvazviri, so nyika yacho so zvinhu zvakaoma, iti ndakaomerwa. Why? Nokuti exchange yakaitwa mulife mako haina kuitwa kumunhu wese. Indakaona n'anga ine mombe. N'anga chaiyo chinzi asekura mombe ndedze n'anga. N'anga yani zvinobatika. Uyo unonamata Mwari hapana chiri kubatika. Pane zvakaitwa. Vakadzi chakavapa kugara vari two kuwirirana. Ndakadiscover mulife kune vanhu vari kuwirirana newe nekuda kwokuti muri palevel rakafanana, but zvavo zvikafa zvako zvichiita ndo vanoita mbavha dzeupenyu hwako. Faro akataurira vakadzi ananyamukuta kuti kana paberekwa mwana mukomana urayai. Ananyamukuta basa ravo nderekubatsira vanhu kusununguka, but ava nyangwe vanga vakatrena kusunungutsa vanhu, vanga vakapiwa assignment spiritually to kill. Saka munhu akatrenwa kunzi unouraya mwana haana basa newe kana une nhumbu anotokufarira. So kune vanhu vanokuda kana uri pastage yepregnancy kwete pastage yekubata chaunofanira kubata mulife. Life yakuda vanhu vanonyatsotarisa according to the scriptures, according to the word, kuti ndo here pfungwa yaMwari, ndo mararamiro acho here aya, kwete kugamuchira zvese zvese. Nokuti itsika yewakaipa yekuti anokutorera chipenyu okupa chakafa, but nokuti une policy yekuti chakaberekwa chinofa, unobatwa nhamo isiri yako. Jacob wakoma vakamutorera bhachi rake, vakauraya mbudzi, vakarisa paropa rembudzi, vakanopa baba vapiwa, baba vaJoseph. Jacob apiwa bhachi, akachema kuti mwana wangu afa. Ichokwadi pane ropa, panotaura kuti pane chafa, but kuti ropa nderani havana information. So unobatwa maoko nhamo yembudzi, Jozari mupenyu. Why? Nokuti nhau yeropa riri pabhachi haugone kuinterpreta zvakanaka. Kuna exchange yakaitwa. Type yeumbavha wakadaro so arikuda kushanda nekuti unoziva here original wako chaiye unomuziva here. Unoziva kuti mbavha nekuda kuba kwese kwadzinoitawo havasati vambogadzira 500 US yakabatana, vanokopa maoriginal unotsara available. Why? Because vakatogadzira 500 yefake, hainzi yefake because hakuna original yacho futi. Saka kutonzi pave nefake, vanenge vambokopa original uripo. Life yako ikuti uzive kuti yauri kurarama ifake, ndokinge waziva the original plan of God concerning your life. Unofarira nyaya isiriyo. Indakambofara, ndaifara pandagara kuwadzanawo. Bo ndaiwirana landlord. Kwete ndaenda landlord, ndaingowirirana naye zvaindifadza. Kusvika ndazokura pakufunga, ndikazoti hazvifadze. Ndogona kudzika pasi naye. Kune zvinokufadza kana usingazive the original plan of God. Kuroja hakuna kumboipa stage inowanika mulife, but kudada uchiti ndakatora yese, ndakatora nedining, hazvidadise. Usadade nezvinorwadza. Satani anoita exchange. Unofarira zvisingafadze.
kutomira pamberi pano chaipo ndakatora yese nedining, kwete ndakavaka, ndakatora kuti maroja ese anopa mari inini ndozoendesa kuna mudhara, uchiisa yako futi ipapo. Saka usinia hwacho hunobatsirei? Wakaitiwa exchange kuti uve nejoy yekuva nepako, ukava nejoy nezvinhu zvemunhu, kuti vese anopa mari inini ndozoendesa kuna mama. Hazvidadise. Istage iriko mulife, but kana wakutodada waipa, zvinofanira kutokubohwa. Saka panenge pane exchange yakaita unotorerwa so. Ndakanyatsotarisa mangwanani ndikaona kuti asiriyo. Hongu chakaberekwa chinofa, but changu chakasika ndicho here nyange rufu ruriko. Mukadzi anonzi Rebeka nhumbu yarwadza. Zvandakabvunza Mwari kuti sei zvichidaro? Zvikanzi mauri mune ndudzi mbiri, mune hondo irimo, asi mudiki achabudirira kudarika mukuru. Nhumbu inongorwadza, but Rebeka sei wabvunza Mwari usina kumhanyira kuleba kucalculate months. Kuti aya pa 4 months haisi labor pain, panofa munhu. It's pain to kill. Sei zviri kudai? Do you know kuti dzimwe nguva munhu ane pambiri anomborutsa naye, asi zvinoita futi kurutsa usina nhumbu. Saka Satani asakunyepere nemamwe masymptoms asiriwo. Garikatange nhamo iyi unofa nayo iyi. Hapana chiri kutangwa, wachovha nguva refu, pakaitwa exchange ukasirwa tsumo. Upenyu asikana, gariketange nhamo, wachovha. Tarisa time. Hausi kutanga apa, wakutofa nayo iyi. Wakasirwa tsumo dzinokusimbisa, hauchatarisa nguva. Inzwa murume anga ari paBethsaida, ichokwadi akaporeswa after 38 years. That was a good miracle, ne healing yakaitika. But pane problem one andinochema. Ani zvinhu zvaakapotsa kuita mulife zvaifanirwa kuita 35, iye akararoko. Nokuti kune nyaya dzekuti ukasadziita uri mudiki, ukakura kudziita unotsurwa. Traya ikagogo kutora maself midai. Munotsurwa nevazukuru, yakatokujamba iprogramu. Kune zvirikudyiwa nevafana zvokuti mukada kuzvidya kana vafana vanoita problem nemi. Zera racho harichaita. Kuti wakaipa dzimwe nguva anongokurova patime. 38 years ari paBethsaida, kana akazopora, kana aifanirwa kuroora pa 25, haana anga akararo. Zvaifanirwa kuitika mulife make panguva yese, haana kuita. Akarohwa time newakaipa. Saka usazongoshingiswa so. Ndo zvazviri baba. Ndokunotangira munhu wese ikoko. Iwe uchiri kungotanga nanhasi. Kana posta ranyorwa uri ku and others namanje. Ibvo rinyorwawo. Hansi kuti others zvakaipa, nekuti nguva yacho yarebawo manje. Ningani ngaripo nevamwe kuchitaurwa iwewe. Unobvutirwa zita kuti rizikanwe, uchona uri kuothers ikoko. Pane kuti utarise kuti nenguva yafamba iyi nezviri kutaurwa izvi hasi kupindirana. Pakaitwa exchange, pakabiwa nguva yangu yekusimuka. Saka vakadzi vaigara vari 2, kurati they were friends, but ishamwari dzekuti vanobvisa renti yese, magetsi vanosheya, but mumwe akaita chipenyu, mumwe anoita mbavha yemumwe. Vanhu vanokufarirai nyaya yekuti hausati wane breakthrough. Blessing inovengesa. Dai Mwari anokomborera. Uri rede rekuzofesana nevanhu vachakumaka nekuti wakomborerwa. Paunoraiza nekusumudzwa kwesoko, une hondo dzinongotangawo kwete nekuti watadzira vanhu, but nekuti wasimuka. Chapa president kufamba nemotaketi,
sabhuku asina, ndozvandiri kutaura izvi. Kana wako muzoroko unoita mhandu dzakawanda, kana uri sabhuku havana basa newe, ndione kuchita kuudza vanhu kuti munoziva ndiri sabhuku here. Vanhu havana basa nazvo. Nditori kansela kaya. Level yekuvengwa inenge iri shoma. Why? Nokuti level rauriwo ridiki. The higher you go, my enemies anosimuka akawanda. So vakadzi vaigara vese mumba, vese vasina vana, vari kusheya magetsi, vari kusheya mvura, vari mu one room. Gamba mu room imomo une mhandu yako, uchazviona kana zvako zviri zvipenyu. Zvemumwe zvikafa zvako zviri zvipenyu, uchaona kuti ndakaunza mbavha yacho mu room mandiri. Vamwana vakuratidza kuti vanokuvenga. Why? Because zvekuvengerwawo zvacho hapana. Ini vanhu vese vanotonigamuchira ndi muna right, hausi right, wakabroka. Sumuka mbichana uone. So kuna exchange inoitwa so nimwe yechina. Hausiwo usina something, unosara une something. Anotora kuenjoya muchato, osara une ringi yacho, mara wadzira anoita. Musingawirana nemunhu wacho akakupfekedza. Itsika iwakaipa kuti hakusiya usina something. Why? Zvinotora time kudiscover kuti hazvisi. Nokuti kana uri murima unoshandisa feeling kungobata, unokuti kuti mwana wangu aripo. Ndizvozvo mwana wangu. Varume asikana vanonetsa, bani mandisirwa wako akanyanyayo. Iwe kunzwa kuti vanonetsa ka. Saka nekuabhuswa kweso unongoziva kuti vanonetsa. Kuti uchisuspecta kuti zvina Satani mukati, unongoti aiwa ndakaudzwa. Varume vanonetsa, but iwe manetserwa wako akanyanyayo. Chimbobvunzwa pamalevels ekunetswa kwacho, bvunza ari pasaiti pako, ndomanetsero avo heraya, uchaona kuti wako anyanya. But wakapiwa tsumo nekutaura kwacho kokuti uzvigamuchire. Vanonetsa. Business muZimbabwe riri kunetsa. Manetsero ari kuita ako akanyanya. Sechari pane andoombonzwa kuti shamwari ndinongerewo basa. Unonzwa munhu achikudza kuti kwandoshanda hakuna mari uko. Utarise machenero akaita, upenyu hwanorarama, ovati hakubhadhare. Kana kusingabhadhare wadi kumbobuda ndayo proof. Uri kuchovha uriko kusingabhadhare. Kurati kunobhadhara vana havana kutsenwa kutaura chokwadi, nokuti chokwadi chinovengesa. Saka uchinzwa munhu wese akanzi zviri sei, anoti ndiri kuyakiya. Hakuna anoti zviri kufamba ndigere, zvinovengesa. Saka wese unonzwa achiti handina mari, anayo. Hazvibvumirwa kuti ndinayo, unokweretwa. Saka uchana pekutopa matestimony, panotoda kungwarira pamatestimony. Aizve, kungaisi mafundisi takagara hedu, otaura breakthrough yako ye1,000,000. Nenda tokutithe. Handifari stereki. Nenda kuda kuweka percentage ichasara. Saka unopedzisira ungoti zvakaoma munhu wacho. Mina mato inenge iri kumbotraya, but zvinenge zvichiri zvakatoomei, iye munhu ari mumita. Kutya kuti ndikavhuma ndakabata 1,000,000. Saves ichipera toona kuti percentage imari. Saka kuprotecta mari yako hautenderi kutaura chokwadi. Neshamwari dzakatokumirira kukwereta iti. Pupura kamari yako kabata unzwe. Tasikana manje mwana kumushoka akatomedza spoon, uzonya nhamu dzacho. Mwangatomedza badza chairo kuti ibudewo zvayo. Kuna exchange inoitwa nemwe yechina. Zvawaifanira kunge uinazvo hauna, but hauna kuzosiwa wakadaro, une something. Hatese ndingavake dzimba hombe rate. Unosiwa nekamba kako. Chero ndine mba yangu. Inzwa, kugutsikana kuri right kana iri pfungwa yaMwari. Kogoita kugutsikana nokuti zvangooma una choice.
mfundisi munhu anofana kugutsikana nezviripo so saka ndo statement dzaanoda manje nokuti izvi zvaunoti ndo zviripo ndo zvandiri kugutsikana nazvo haisiri pfungwa yaMwari utori anda ataki. Vana veIsraeri vakambogara muEgypt, Mwari akavakomborera, nzvimbo yavo ikanzi Goshen, but iri under Egypt. The same God akazoti ngavabude vaende kwavo, kunonzi kwavo kuKenani. Ko vadi kufira muGoshen yeIjipita, kana vakaropafadzwa sei kuGoshen vachiri pasi paFaro kuIjipita. Sachono nemwe mudziyo yausingatenge nekuda kwokuti wakanorodya pane fitted wardrobe. Izvo zvauziva kuti hauna wardrobe hauzive. Amira ndikuudze mani, hauna kana kitchen initi wakanorodya pane fitted kitchen iwewe. Mira utame uno uchabata shuwa zvandikutaura izvi. Unodzirwa nezvinhu zvevanhu kudaro. Paka exchange kwakuti ubuild life yako unongorodya pane zvinhu zvacho. Inenge rafu hamusi kudaira mushe ndati uchabata shuwa. Pauchatama ndo pauchazota hauna kitchen initi iwewe. Ifitted kawakangosvika zviripo. Usavarairwe nefitted wardrobe iri mubamo. Hauna wardrobe uchaisa hembe pawayo pauchatama. Wakabvisirwa pfungwa yekuti utenga wardrobe ukanorodya pane fitted. Saka wakatozorora zvako hautomboziva kuti hauna kana kitchen initi hautomboziva. Ameno September pauchatama uchati asi tsano vaye vanenge vanoprofita. Handiprofite ndingokuudza. Hauna. Unosvika pakuzorora so wakaipa paanokutorera kitchen pfungwa yekutenga kitchen initi anokurodyesa pane fitted. Unenge wakazorora sirongedza zvinhu pafitted yevanhu zvikagorera kunotamiwa. Saka pane pandakambotama ndigara kuwadzana landlord akazonditi taenda kunobhadhara mari tapedza kutaura landlord saka mucharini nezvinhu ndikandatoуya usapana mumwe kuuya ngo usati iya mapedza kutaura nemuroja abhadhara mari so makubvunza saka muchauya rini kuti ndatouya kuti nepickup iyo yatouya murume mukuru nemuri tairoja kune fitted. Saka mari yewardrobe ndaidya bondefunga kuti ndinayo Satani akangonda exchange chete. Saka hana kusiwa asina chinhu. Unosiwa une murume wekuti BP yawina haisi kubva pa next door, iri kubva kumurume iyeyo wawina iye. Une nhamo yako murudo rwacho. Ukamutarisa unorova maoko sokuti akomana ga. Unotorerwa wosiwa une something. Wakatorerwa business wakasiwa uinaro rinotemesa musoro. Vana vako vapenya vanambofa chakafamba fungirawo. Zoti BP yawinayo kubereka kwete kushaya mwana, kutobereka mwana wokuti akomanaka mwana iro. Vana chiri chikomborero vakoida dambudziko. But balisi vanhu vane vanonosimuka. Ndakanyatsotarisa mangwana ndikaona kuti iyi haisi life. Iyi haisi pfungwa yaMwari. Iyi haisi marriage. Vanhu vanotozondonzi mai ningi baba ningi wacho hatisi kuonana ende kudana nemwe munhu. Iwe anogara newe wachidana nemwe munhu. Asi mberi unotosunga utoendawo kuchina utonzi mai ningi sumukai naningi wacho amutaure mese. Ndo imba inoda kuchemerwa mangwanana nhasi. Yakarohwa exchange. Life ikurarama nzvadzi yangu yakarohwa exchange. Saka nemwe murume pabedside handina anondikuisira mvura. Kwa huna anokuisira mvura wakambouya sei apa? Kune hama dzakambonditakura but dzakandisiya pakotatu. Pane kuti vandisiye ndamu mvura vakangosiya ndiri paside. Anokupfimba ushaye unongoshaya norora chete. My I love you once one hour kweta I'll marry you. My I love you chet. I love you, I miss you. I love you, I miss you. Ndokurorwa iro. Ku Dubai munoenda kwateta muende. Unozoona pane exchange apa. Tata kaenda out.
Hauzooni masikana vakomana ava vane maplans avo. Ukaona achikugochera so adazokugocha. Ane exchange yaanoita kugochera pogochwa munhu. Wosiwa zvako. Kugara vese kuwirirana, but wawirirana netsotsi rako. Inyaya yekuti hauzvizive. Uchaziziva kana breakthrough yamo kuti ndiyo enemy waiwanire panze. Kana mukatesa mabhadla bhazi pamba, makanonoka tsotsi riri mukati. Unosiwa une something. Pavanhu vasina zvinhu hausimuke, but zvauinazo hazviverengwe pazvinhu zveupenyu. Kuna vamwe sekuru vangu vakamboshaika kudombosha waini sekuru Bhana so. Nguva tsika dzechishona dzekugowa hembe dzedze. Oza ukaona hembe dzichigowa vanhu vachitambira malebos. Pakanzi yangu waikugowa hembe dzasekuru Bhana. Hakuna akafarira kugowa kwehembe. Soka nzaiwa zvinozongoitwa musi wenyaradzo. Baba, hembe dzakabuda ipapo, vanga vane hembe vasina hembe. Iyo kune munhu ane bhutsu kasina bhutsu. Yandiri kutaura hese kutamba naye. Unoshaya chinhu une zvinhu. But pazvinhu zvako zvikamiswa apa, wekaonza kuti handisandatanga. Life inoda kumbotarisa the other side, kumboongorora so life yacho. Kama kakugutsikana nekakufa ndati unosirwa tsumo dzacho kuti ndo life baba, ndo patotangira, pane kwatiri kuenda, unosvika kupi uchingonzi uri kutanga. Ndo upenyu asikana. Ndo zvadziri dzimba idzi. Tese tiri kusangana nawo matambudziko aya anenge akanyanya. Kurohwa kwacho kuseni masikati manheru ngemapiritsi. Ndo imba asikana, todiko. Firamo unofa zveshuwa. Unotofa zveshuwa pakashaka nyasha dzaMwari. Yakunzi firamo hakusi kungotaura panofa munhu apo. Pakuda anoti akatarisa, ona kuti chandibira ichi chiri very active, chinotomuka usiku hachirare, yakuda kwamambo. Vanhu avari vaviri vakasimudzira rwendo kuenda kuna mambo mumwe nemumwe. Hondo yacho iri yekuti ndewangu mupenyu, zvakanaka zvinodiwa nemunhu wese. Saka kunenge kuti zvakanaka zvikasabatika mavari vanoda zvako. Zvako zviri kudiwa nevanhu vakauraya zvavo. Vakauraya dzimba dzavo vakudawo murume wako. Ameno zvakaita akarambwa, but arambwa kudaro haana kurizaina kurudo, akarizaina imba. Rudo achiri naro, adatopa murume wako. Mumba mune nyaya. Abirwa mwana akasirwa mwana. Abirwa mwana ndokubva asirwa mwana. Ari muchechi asiri kuchechi. Hana chaanodzidza kuno chinoitika chemweya ikoko. Anopinda chechi asiri muchechi. Asora mudzi vanhu achiti yeda aise mweya. Mwari wacho mweya, anonamatuka mumweya, iye ndokubva apinda chechi isingaiti zvemweya, Mwari ari mweya. Isaini yekuti haupinde chechi ka. Nokuti hakuna matwe Mwari mweya, anonamatwa mumweya, iwe unopinda chechi isingaite zvemweya, ndokubuditswa chechi uri kuchechi ka. Satani akada kuti ubude chechi yaJesu, unopinda imwe chechi. Yaunonyazoona kuti akomana iyi ndeyedu zveshuwa. YaJesu ine mari dzaudzika, but kana iri yedu sevanhu, unozoona chinhu chedu ichi. Zvaunoita kuchikoro mukanyora O level pamazuva ataivako ameno kana zvakazochinja. Waiti ukafoira paO level ukaita maU, certificate racho haribude. Sei vasiri kuburitsa? Vari kuti unozoitira vanhu noise kuti tatiriko, vanokunyima kuti ufane navanhu vasina kuuya. Bozi wanga uriko usiko, saka upiwe certificate. Unganyepere vanhu kuti wanga uriko. Sa unenge uriko usiko.
kune exchange inoitwa murima. Haitwe kwakachena murima. Murima chi? Time of ignorance. Vanhu vari kuchengeta hanga paruzevha havana kubvisa manhenga ehanga kana kusungirira tambo. Pano exchange kwa potential ne-environment. Nokuti rikanoendeswa riri zai rikachochenywa nehuku, rinotakura huku hwacho mubrain. Iyo potential iripo. Dzimwe hanga dzichipuruka 3 kilometers, iyo inenge ichirova 3 meters, iri hanga futi. Nzvimbo yaakagariswa yakapinda maari. Nzvimbo ikapinda mauri ma1 unotoda deliverance ka. Zvinotora 1 day kubva kuZaka uchiwa kuHarare. Zvinogona kutora 3 years kuti Zaka ibudo. Saka uchiona ukatambira unofunga kutenga rekeni uchiri ikoko. Chimoti unotenga uchazona kuti imhondore. Zvakanaka kumusha? Zvakanaka kumusha. Zvakanaka kumusha? Uri kumusha here? Kune exchange inoitwa even in nzvimbo ino exchange potential iri mauri urarama sekunge hausiriwe. Nzvimbo ine nyaya. Iwe chinopa Jesu pana John chapter 6 kubvunza murume uyu unoda here kupora. John chapter 5 unoda here kupora. Ukaona munhu auya kuchipatara anotoda. Saka Jesu anobvunzirei? Munhu agara for a long time nevamwe varwere vasiri kupora saiye. Saka vanogona kupedzisa vakuudzana zvisirizvo kuti akupora kune basa rechikuru kurarama chero tiripo. Unorayiwa mind ne-environment. Nzvimbo yaunogara ine nyaya. Alright, transfer yaunogara kuBorodeo unosvika pakusuwa kuona chigure. Kwaimbonakidza komana Saturday zvikadarika kudai so unozvishaya kubhuruku. Ukapedzisira ungoti ndangoyazoona vanhu uchinyepa zvavo. Chinzwa kusuwa nzvimbo. Kune zvinhu zveko zvaakurarama mauri. Saka kuenda kwazvisiri unonzwa kuti I'm missing a lot. Dai Mwari atiwanira nyasha tagona kupiwa chiedza chemangwanani chinogona kutenderwa kuti ukatarisa life yaunorarama upenyu hwauinawo wegona kuziona kuti izvi hazvisiri izvezvi. Abrahama Mwari achitaura naye, buda mutende uye panze nditaure newe. Sei Mwari musikade kutaura nemunhu ari mutende? Mutende environment iri strict zvekuti anogona kusaona the vision yechiri kudiwa naMwari. Saka paari kubuda anonzitarisa mudenga uone nyeredzi. Ndo zvichaita vana vako. Nokuti kana uri mutende hauoni nyeredzi urimo. Kudati kune zvinhu zvaunofanirwa kuva exposed to kuti ugone kuchinja mafungiro ako. Zvinhu zvaukagamuchira izvi hazvigamuchirike, zvinorwadza muupenyu, but unodhemenjeka zvekuzvitambira. Enda kugive an example. Kumusha kwedu kutomboshawa ndikafona kuna mama wangu ndiri kuya ikoko taiti takuenda kare vachiri kubika nehuni. So vaipinda mukicheni votanga kubika vachitimirira kuti tuye. Tikangosvika chete kungogara 5 minutes mukicheni mavari munhu isaibuda misodzi wotobuda panze nekukosora nenyaya yeutsi. Ivo havachabuda misodzi. Saka ndaifunza kuti muchemberi akasimba. Aiwa aitombobudawo mazuva ekutanga. Saka akasvika pakuva damaged neproblem. Ndokubva vasvika pavakawirirana kuti hatichemedzani. Ukaona munhu ari kuchema muenzi, iwe life yaunorarama inorwadza ungoti wajaira. Unotoda anokuudza kuti haisi life iyi. Iwe it's okay. No problem. Chikuru kurarama. But ndo mararamiro iraya. Chikuru kudya ndo zvinonyatsodyiwa zvichiitawo musi. Bible rinosvika parinoti if you are obedient you eat the good of the land. Paland pane chimwe chikafu chinotodzi good neBhaibheri. Muchadya zvakanaka zvenyika, kwete kunzi muchadya zvakanaka. Iye kuti unodya mafruits warwara iproblem pachayo iyi. Hamusana mubona vanhu vari kuenda kuvisiting hour vanotenga mabanana maapples kutozoti akaenda kwahabate kana ari kuno kwahabate anotoita kuteerwa nawo.
kuAfrica mafruits inenge medication. So uchiona wese ari kuenda visiting awo anototenga mushonga. Wazi feya wakasimba udye. Kana warwara moti mundonzirawo nemaapple awaitadza uri panza. Unenge mushonga. But kana life katakajaidzana. Ende dzimwe nguva chaita kuti urware uende ikoko kusadya izvozvi zvauda zvikuteero. Zvotatodya uri kunogwa uende ikoko. Life inoda kutariswa uchiziva the original plan of God. Unoziva kuti ukatobirwa izvezvi TV ukaenda paporisa kundabirwa TV havangoti it's okay tikaiwana tokupa ma-TV akawanda. Kana ukati 51 inch Samsung haisi information yakakwana, vanobvunza kuti serial number haisi information yakakwana, haina here payakaita crack paungaiidentify nokuti ma-51 inch Samsung akawanda. Saka unozotaura kuti yakatekenuka pakona so ine kasellotape kumusoro kuitira kuti kana tarecover ma-TV yako uchaiziva information iri extra. Problem ndeyekungoti takauya panyika tichafa tichienda kudenga kunozorora information yako ishoma. Imi kune nyaya dzekuti dzikasaitika pano kudenga hakuna recovery adziite. And I'll give an example. Munoziziva here kuti kudenga hakupore munhu nokuti hakurware munhu. Anointing to heal is available on earth nokuti ingori restricted to work on earth only. Kune mukadzi akafirwa nemurume, saka vanhu vakazobvunza Jesu nokuti kwaiva netsika yenhaka kuti kana tava kudenga anenge mukadzi wani nokuti vaiti uyo akafirwa nemurume airorwa nehama. Saka kana tava kudenga anonoita mukadzi wani. Jesu ndobva angopindura achiti hakurorwe munhu. Zvazvinoreva ukasarorwa pano wanyura. Ndane 49 years handisana munzwa dhimoni rinoti kudenga hapinde. Ndisu tinai takamubata hapinde denga. Madhimoni haaite zvekudenga, anoita zvepano. Haarorwe, haachate, haadhiraivhe. Unodii kuti kudhiraivha kune basa rendo kuenda kumusha kunozorora. Unoziva pane dzimwe nzendo dzinotoda kuti papindwe mumota. Nekuima koko wakaitawo unototsvaga transport. Kuda kuti unoida kungoti haudi yako padhimota unoida. Zvimwe zvinhu zvaunoti haudi unoda. Ndakamboenda paSowe rimwe gore so. Saka takangosvika takangopitawo matrausi. Tikangopinda nepatiri kupinda takatonzwa nze baba mira ikoko. Uyai nekugedhi. Ipo pasina fence pasina gedhi. Vatoo nemweya wegedhi. Haupindi nepese kuSowe ipo pasina kana gedhi kana fence. Kuda kuti kungowani panhu pakarongeka so zvitori muvanhu. Hanza baba kwamaupinda nako hakusiriko. Uyai nekugedhi. Uone gedhi racho hapana. Uone mweya wegedhi ndourimo but kuvaka gedhi hapana. Panoitwa exchange. Mumba imo moosirwa something. Iyo ndati uvhete life yako. Zvauinazvo ndizvo chaizvo zvokuti Jesu akatenda pamuchinjikwa akafa akati sara nezvinhu izvi. Ndoya akafira here Kristu. Saka zvoda nharo. Haipere nongoti it's okay. It's not okay kana isiri plani yaMwari. Yakuda mabvi, yakuda kuenda kuna mambo. So pavakaenda kuna mambo noise yakatanga variko. Uyu achingoti ndewangu, uyu ndewangu, uyu ndewangu. Osa kune vanhu vane nharo, kune mweya china ine nharo. Kwete kuti ine simba, ine nharo. Nharo harisi simba. Imasana munzwa kuti munhu richiti handiende, haazoende. Anoenda, but atanga achiti ndakuenda, anotanga achiti handiende. Madhimoni akatrainwa kuita nharo because haana power. Anotrusta kuti kana iwe usingazive kuti nharo haisi power, unopedzisira kuti tazvitadza. Ndewangu, naamai vasiriwo. Ndewangu. Problem ndeyekuti mwana wacho haagone kupindira nyaya iyoyo. Anenge achingonzi ndewangu naamai vasiriwo achingonyemwerera. Osapari pamba kuti kwausingadiwe ndounozonzwa mushi. Nongochingonyemerera uri ikoko. Haataure zvekurorayo.
I miss you, I love you. Sweetheart, inguva iri kufamba tumasei ngatimbomira tunyaya utu ngataure zvisvinu. Unosiyirwa pekuti sweetheart kwete I will marry you, wotonzwa kuti mushe. Aiwa kamiswa izina basa miswa iyi. Kune mwe china yada kumiswa because exchange yakaitika iyi. Ukaramba uchirarama isino plan ya Mwari. Inzwa Mwari vanotoshandawo futi nekuziva kwako. Those who know their God shall be strong and do exploits. Those who know. Ka knowledge kanodiwa mumunhu, ziva. Sa unongosiwa uchingoti it's okay, ndo life yacho baba, todiko. Hakuna mabasa kunzo. True love chaya, hakuna. Kana usino kudiwa unafuka tuzukitika kwese. Kuna unarudanana dia. Love yonona mfilimu ye, fair panyika iripo. Hatina musha panyika, imboenda kubruku uone misha iriko. Yazo noti wondu usina musha panyika yo. Panyika hapana zororo, kuna wari kuzorora. Kuna wari kuzorora ufunge. Unyezo noti munu life yaka zorora. Tinono zorora kumusha. Une guarantee yeri kuti kusvika uchizorora futi. Ko ukaita mfakosi. Imagine nenda mwesi ukasanopinda denga ufa. Unyezo noti wakuvadzwa. Saka utomboita nharo panyika kutombori nani? Kuti life ngaichinje, sitombori nani? Nokuti ukataimira kuti zvinonochinjira mberi, ko ukasvika kumberi kune dzakakumirira. Denga harite game yekukavhira vanhu vakanetseka panyika. Kuti panyika papa pakaoma chingopinda iwo. Kunopinda vatsvene kwete vakaomerwa. Wasara mudzasongwe kuti kana vakundi vopinda kwete vakakundwa vakundi. Iyo yekukundwa inenge saini yekuti hakupindike futi. Bozi kunopinda vakundi. Overcomer. So life inoda nharo. But awite nharo chete. You must have light, information, the word of God. Wotsika pa shoko ra Mwari. Woti haisi nyaya ingoenderera pamuchinji kwa Jesu akafanira maupenyu wakadai. Shoko ra Mwari rinoti kudii? Anosimudza marombe. Kweni ndinoremera here zvekuti handisi kusumuka. Ndamuremera Mwari zvokuti pamarombe ese asiya inini chete. Exchange yemwe china iri very stubborn. Unosiwa uine beauty, une makeup, life isiri wake up. Dai zvaitenderwa muchiona dzimwanza dzedu dzinomira mastreet. Dai zvaitenderwa kuenda netochi chiona type yevanhu vacho. Unoziona kuti vepanze vari mukati, vemukati vari panze. Timu riri panze refanira kunge riri mukati. Rimukati refanira kunge riri panze. But mwechina iri stubborn. Nekubhawa kwacho kunodiwa akanaka futi. Ukasanamata wakuwara. Vari kuita zvezvifeyo. Vantoudza noti kandakabata this time kwete kandakaroora. Kandakabata ka bullet. Kukudiwa bullet kunzo. Iwe pa bullet haupo kana pachifefi. Jesu haudi futi. Kwa Satani kwacho kukudiwa wakati nakei. Iweta kutamba nekunamata zvako. Exchange kana yauya. Unopiwa zvakafa. Sauri na problem yako ndeyekuti unoramba uri muusiku hwako munguva yekusaziva. Saka anenge achingoita feeling kuti mwana aripo, haayamwe, haakure, but mwana aripo. Svika ndakanyatsotarisa mangwana ndikanoti chakaberekwa chinofa, but ndakuona chakafa chacho. Oza kubhuroka kuriko mulife, but imboongorora mabhurokero awakaita. Bozi uri munhu akarongeka anoziva zvinhu zvake, kubhuroka kwabva kupi? Yamwe yechina. Munyika ndo zvairi, zvinhu zvakaoma, but maomero ezvangu zvine mweya izvi. Iyo kana vanhu vaidya chingwa mugwenga mudesert place, iyo ndotogara padhuze netuck shop, hachisi kudyika, onoti yako yatomira kuhombe.
oza Mwari vanozviratidza, Mwari vanoshamisa, neunoshamisa. Exchange yakaitika aida kutora advantage yekuti ukasangovhurika pfungwa ukasanyotarisa zvinhu zvako mushe, unobatwa maoko nhamo isiri yako. Tine vanhu vane nhamo, kwete ndo wakaitsvaga. Chine yakapushira nhamo mulife mavo, havasiri wakazvitsvaga. Iyo musikana akatomitiswa, inga vanoberekwa vanomubvunza wani kuti nhai mwanangu Rozi, nhumbu yauinayo ndeyani? Vachibvunza Rozi ane nhumbu, kuti yauinayo nhumbu ndeyani? Kudati zviriko zvekutakudziswa zvinhu siri zvako. Zvotozivikanwa kunzi ndiye akatakura but ine mumwe munhu asina. Iyi nhai Rozi, nhumbu yauinayo ndeyani? Ndeya Cosmas asina nhumbu. Saka kunonotakudzana nyaya dzisiri dzawo. Iyo nhamo yauinayo yaunozera nayo kai yakakurisa. Kana titi wakaitsvagira papo ukaitora kupa, hapana, kungomuka wanayo. Yobva watongozorora kuti ndo upenyu hwacho. KuAfrica kuno kutoita sei? iZimbabwe baba. Baba, kune vanhu vari muZimbabwe zvekuti iwe uchatoona kuti Zimbabwe yauri yakasiyana neZimbabwe yavari. Iri Zimbabwe isi. Kune vanhu kuti ukatarisa kuti hagare kuno ari wekuno. Ima murokesheni, mune vamwe vari murokesheni kugoita vamwe vari murokesheni zveshuwa. Life iri stubborn. Inotoda vanhu vane nharo. Faro hamboda kuti muende zviri nyoreka. Panotodiwa muExodus macho makatodeuka ropa, mutumwa akaburuka kuti vanhu vabude. Faro hangobvumi. Pamberi apa zvichanaka, pane zvichaitika, pane zvaunofanirwa kuita. Chinongorwadza chete chekuti wemumba ndiye ari kukubira waunogara naye. Mamwe matambudziko atinawo ndiye mumhuri, haasi mutoro wakazvikonzera izvi, zviri kumba kwenyu. Vaigara vese mu1 room, ndo mune mbavha yake imomo. BP na mama ndiye murume wawainaye. Haisi BP yepa next door, iri kukonzerwa nadad. Ndo zvinoita asikana vari macho vakaenda kumabhako havadzoke. Vamwe vari kudzoka. Iwe ivani information yakakwana, vamwe vari kudzoka. Nezvakatanga zvemasmall houses, murume wese anodaro, vamwe hasi kudaro. Nhamo yataita ndeye kupuruzira mwana asiriye nokuti hatisati tavhurika meso. Kugamuchira zvisirizvo. And do you know kuti ukagamuchira zvisirizvo for a long time, chaizvo zvikaitika unotofila guilty. Unotengori kutadzira vanhu kana wagarika. Maakudada manje. Hamuchada kutaura nesu, ingana hausitombotaura newe munhamo macho. Do you know kuti iwe une hama zvokuti ukangogarika mbichana unoedwa mugrupu rehama rao dzausingazive dziri muno. Unoona unzi Edith wakadi muzukuru, ndanana titiripo ana gogo wako. Une hama kai wewe. Inyaya kuti vakakubatisa zvakafa. Saka amai vakapiwa mwana asiriye. But zvandakanyatsotarisana noti kufa kuriko, but uyu haasi wangu. Saka kune maDNA kamazano. Why? Because kufanana zvinoti ndewako. Hauna mbondinzwa iwe. Ndakanzwa imwe kwati Nashe Mugabe zvanzi ko imi maiti mwana ndewe murume wese. Saka takaona kufanana nodzerwa dzakazopuruvwa neropa kuti kufanana but havazivani. Imwe life inenge yako but haisi inoda kuvhetwa neropa raKristu. Haisi life yako, haisi pfungwa yaMwari. Unoita munhu ane runako rwakadai anoshandiswa kwete kurorwa. Munhu akangwara kudai asina chaainacho, ongoti ndo nyika yacho, haisi nyika yacho, ndo zvauri iwewe. Pane exchange yakaitwa. Life inoda kutariswa soti, ndo pfungwa yaMwari ere. Kana isiriyo pakutoda nharo kwamambo kuda kuendwa. Ndinofara kuti wauya pano, nokuti unoziva kuti yako inotoda iye Kristu Jesu. Why? Because nevanhu chaiwo vanogona kufevhera tsotsi.
iwe hauzviona kuti girlfriend ndio iri kutotengerwa zvinhu nemurume wako kwete iwewe. Dhimoni mweyechina inofevha matsotsi acho. Zvakanaka unozvionera pamunhu ari kudanana nemurume wako kwete pauri. Foni yauinayo neyakatengerwa girlfriend unyatsoona Satani ari rafu. Yako ungati screen kutsemuka iko. Ene inogara pachaja unge fridge. Ngogara so amuna power bank. Amuna power bank. Uri pamurume. Shona ine girlfriend. Unyatsoona Satani imbwa yemunhu. Inyaya ifanopereka dai. Akajaidzwa. Zvakafa zvinopiwa kuno, zvakanaka zvoendeswa kusei. Iwe usatomboendeswa out kai. Ane kutoti out undoshauri chichi kutaurwa ipapa. Saka shine kutoti utori out zveshuwa. Zvakanaka zvoitirwa vamwe. Anozvideserva iwe uripo wonyararidzwa nevanhu. No problem. Tese hatingaite dzimba. Ndiwo unonzi tese ere. Iti Mwari ndodawo yangu. Osa kune vanhu vane blasphemy vanokushingisa zvinhu sirizvo. Tese tingaite mota. Munoti macho mungafambike. Unonzi tese ere. Kudefenda nhamo yacho unoidefendawo zveshuwa. Tese tingaite mamanager anozotsvaira ndiani. Inda uchida kutsvaira zvekutodaro ini. Soti kutsvaira unokumiririra so. Unzwa kumira kuti tese tingaite mamanager. Saka ngatsvaire ndiani. Saka uda kutsvaira chete. Chako kuri kuda ngotsvaira. Osa pamwe pacho tichada kudzinga dhimonika nekutonzodzinga pfungwa iri mauri nokuti ione dhimoni munenge maakuwirirana. Amen. Unaziva here kuti ukaenda pamba pehama yako ukanetsana neroja repo kana ukatsamwa sei hauripe notice. Uri hama yepo hausi landlord weipapo. Why? Because kana ukati ibva pano rinoti mai namudhara tinowirirana. Mama taura nababa here. Saka namufundisi akati mwechina buda nhamo buda mauri nhamo inobvunza mufundisi kuti inini nemunhu wangu tiri kunyatsogarisana handina problem. Imi mutoriwo muenzi mufundisi dai mabvunza munhu wenyu tinowirirana zvekutodaro. Takatomutsvagira type yemafuta ekuzora, hembe dzekupfeka, kwekugara, malanguage yaanotaura. Asora munhu achiti money talks. Even poverty talks. Pane pekuti munhu akataura unozoti apa nhamo iri kutaura. Eka, andiri munhu ane mari akataura unozoti ya mari iri kuta money speaking. Even poverty speaks. Ndaiti ndikashanya namai vangu kumba kweimwe shamwari yavo. Vakanzi asikana garai pasofa vaiwaridza Zambia. Unzati hapana panda right. Ukaona pasi pachiita right udarika sofa. Poverty speaking. Apa kutoita right apa. Hakusi kuzibata kubatirirwa nemweya yechina. Iva nemweya unogamuchira zvakanaka. Temunhu utakapa lift nemota. Tikati akumberi kune space yaitigarisane. Zanzi kuno kungoronda abo. Mumhepo kuita bo. Poverty was speaking. Nhamo inokupa kushinga usina kushinga uchitokuwara wese. Kuwesta hatiite izvozvo. Zvimwe zvinhu zvaunoti kuwesta ndo upenyu hwakanaka. Zvaunototi musoro kuramba wakatsikirirwa nenhamo yako. Why? Because paka exchangewa zvakanaka ukasirwa kushinga. Imba yako mumba mako chaima ufare wakashinga nemba yako. Kana murume kuda kutokuspoila soro taiwa ati wasted. Hakusi kudzikama uku kukuvadzwa uku. Akati kuwesta ndiani? Poverty ikapinda mauri zvakanaka kuwesta. Asara mbona munhu wokuti akanzi ukamubvunza kuti ukawana mari yakaonesa totenga kana rori. Munhu angatenga mota kaBenz kana Do1. Mari inokwana rori unotenga rori. Nhamo
iri palevel yekuti neanoda kuenda newe kulunch unenge uchamudza ndipe mari yacho. Unonzwa kuri kuwesta, kudya zvakanaka kuwesta, pakatorwa rugare ukasirwa kushinga. Takabva nekoka kuna akandiendesa out tikanodya kofi yatakanwa nezvakaitika ipa zvakakosta 50. Baba ndaiti ndikamira so ndega ndizunza musoro kuti 50 era kumano. Bill rauya so ndati yaita mari iko kofi nemaskonza saka ndi 50. Ndikati next time mukuru totanga tataura. Hatidi kudaro. Ende ipapo chinonzwa kuti ndikutaura upenyu chaiwo chaiwo. Kunonzwa kumaka zvakanaka, unozvimaka, kunenge kurizena wakabvutirwa zvakanaka. Nekafly safe kati chipeya unogona kuya kuno kuZimbabwe ne120 ka 120 US. But uri unoenda paBosman unoshedzera kuti 50. Haimwenda save. Chiona majiro acho aita murodhi. Unyatsona kuti mweya wenhamo ka haudi kuti ungokwira ndege. Unotodya inokwana ndege. Wokwira 50 pazebhedhela utenga chicken 30 wamu 80 kuzosvika paboard up woro imwe 20 unodarika ndege makumbo akazvimba kudai so. Baba nhamo inokupa couch yekushinga. Osvika uchitsoya kuti akomana nditombokwanisa waikwanisa paka exchange rugare ukasiwa ukashinga mukushinga kwacho uchidestroy kawese. Unobvutirwa zvakanaka osirwa zvisina kunaka, but nokuti hauzive upenyu unoshedzera kuti it's okay, chakaberekwa chinofa, wotobatwa maoko mwana otovigwa asiri wako, nhamo yacho haisi yako, wabirwa neakangwarisa anotoziva kuti rega ndipedze statement iyi. Kana mukadzi uyo anoripota achiti mambo ndabirwa mwana uyu ndakarara, dai Solomon asina kukumbira wisdom kuna Mwari nyaya yakadai inodismisswa haitongwe. Nokuti kana uchiti ndabirwa ndakarara mubvunzo ndekuti wazviona sei. Nokuti kumataredzi mose vanoda evidence, eyewitness. Hauti ndabirwa ndakarara because kana unga wakarara unoziva sei kuti wabirwa. Sei Solomon wakagamuchira nyaya neripoti yakadaro. That's a revelation concerning your life. Kune nyaya dzakaitika usipo dzine ma-effects mulife yako today. Uri kuona kuti iwe uri munhu akarongeka, uri munhu ane discipline, akanaka anozvibata, but unosangana nematsotsi chete kuti anoroora vanokuabuse. Haisi mhosva yako. Zvakaitika kuna tete vako, zvakadyarwa mhuri yekwenyu, uri kukohwa nhamo yausina kutsvaga, zvakabiwa usiku wakarara, but nekuda kweshoko raMwari you don't settle for less. Zvakanaka zvinotodisevhawo iwewo kuti uzviwanewo. Izvi zvekuti unoenda kuchikoro haisi nyaya. Kana iye achisumudza marombe. Shamwari dzangu dzekuchikoro pane mapatata ayi takaona wakaenda vese kuchikoro. Vaigara vachindikurudzira so dai wanyora English, shamwari dai wanyora English. Life yauri kurarama dai wambomira neEnglish. Ndakainyora kusvika ndaright. Ozaropesera ndofunga ndanda kuzikanwa ikoko. Bepa remukomana rauya. Badi iri vhangeri pandakasangana naro upenyu hwachinja tadzokera futi kupati. Vakati asi wakazonyora. Ndikati aiwa rakanyorwa richinzi anosimudza marombe. Ndora ndakushandisa English yaramba, but Jesu haana kuramba. Takaexchangerwa kuunderstand life tikanzi kana wangofoira English hauna kwaunoenda. Kana usina maths hauna kwaunoenda. Variko vanoudzwa izvozvo kwete vana vaMwari. Why Mwari wedu unyanzvi hwake kusimudzira pakazvidzwa pacho. Simba raMwari rinomanifesta makashoreka macho imomo, but nyaya ndeyekuti wakashoreka wacho aitarisa life chirudzii, ane nharo here, ari kuchema kuna mambo here kuti yangu ngaigadzirwe. Unodzokera usina mwana ukaita zvekutamba iye ari wako, nekuti mweya wacho unenge uchitiwo futi ndiye wangu. Ndiye wangu, ndiye wangu, ndiye wangu, ndiye wangu. Mambo akati haitongwe nemashoko ekunzi ndiye wangu aya, ndipeiwo banga. Banga rinotaura rufu pamwana, but right interpretation haisi yekucheka mwana, ndeye kucheka mai vasiriwo kuti vabve pamwana.
Saka mai chaiwo vanoti musauraya. Ipai henyu uyo. Mambo ndokubva vainterpreta vachiti ari kuti ipai ndo amai nokuti ane rudo. Kureva kuti kupa kunohwina. Kana wakatorerwa something, kupa kuimba yaMwari kunoita kuti uhwine zvinhu zvako. Someone vati ndoka zvaperera manje. Tada kutorerwa. Rega ndikubatsire. Ukaenda kuchechi so unenge uchitorerwa mari yako. Usati watombobvisa ndo mari here yauinayo inonzi mari. Unonoitwa murombo kuchechi asi wakauya uri mhene. Ingona kwanguya zvakaoma wani. Kuda unopfumisa mufundisi. Kana uchitogona kupfumisa mumwe munhu, iwe wakazvimakire zvitange ka. Iwewe kwa kupfumisa mufundisi. Iwe kana uchitogona kutopfumisa mumwe munhu. Chiregera kutanga mufundisi, tanga wazvipfumisa tuoni. Unyazonoti urungotaura hako hazvisirizvo. Wagara utoriwo pataiti zvako. Na Satani akakubira wacha una nharo naye, uri nharo nechechi. Life yaunoda ere unorarama haisiriyo. But hautsamwi. Unotsamwa kana yanguva yegiving. But life yauinayo unenge uchingoti so long life. Haisiriyo life. Oza pamwe pacho zvinotoda anokuudzawo. Kuti haisiriyo. Iriko ufunge. Yokuti ukaiona. Unyazonzwa kuti uyu upenyu. Saka kune mweya inoita exchange so. Unosiwa wakagutsikana nokuti uraramba murima. Takabva kureka kuMalawi uko. Muno mune varidzi tingaitei mabrand aya. MaChina akabva kuHong Kong vane mabusiness. Kure ndekupi Lilongwe neHong Kong. Iwe yako haisi distance brand dzakashota idzi. Hatimabva kureka nyika ine varidzi vayo. Timabva kureka. MaChina varidzi. Haisi distance. Pane exchange yakaitwa mukapiwa tsumo dzamakapiwa. Kuti zvine varidzi vazvo kwete munhu wese wese. Hausi wese wese kai. Wakatengwa neropa raKristu kai. Unotenda muna Jesu weNazareta kai. Hausi wese wese anotorwa nepofo. Yako nyaya inofanirwa kushamisa. Kuti waenda kuna mambo. Pasina umwe witness ari kumira newe. But yako inobuda zvakanaka nyaya. I'm sure my time is done. Ndauya zongokupa nharo chete. Usagutsikane nesina basa. Usashingiswe nevanazvo yousina. Iwe tinogona kutopinda tese chechi but hatina kufanana. Tinogona kutotamba tese but hatina kufanana. But anorara umumwe nepa ucharara iwewe. Sorry. Mumwe achikindira imba yake, iwe uchipinda nekuseri uchitamira kuti madhetsi asati aitira unga kumhoresi. Iwe takamboitana naro namadhamu tichiri kuwadzana. Mwedzi wapera mari yerenti hapana. Madhamu ari kuti musati maenda kubasa taurai navo. Ndikati unosara uchitaura navo. Pakaita noise. Sasa kubasa kwacho hamuchaenda, muda kundisira hondo dzenyu. Usatambe nechinhu ichi. Mwari akasakuwanira nyasha. Munoita mafirimu pamba pevanhu. Hauende nhasi taurai navo. Ndotaura navo sei? Unosara uchitaura navo. Muda kundisira hondo dzenyu. Monzwa futi muchitaura motaurwa nemi mese. Konde pavoka. Chimbotrai kuita prayer pakati peusiku pamba pevanhu. Uchandiudza iwe kuti mananga matete. Pamba pavo. Rikata kaka. Ndepeduka. Masatanist, asi masatanist malandlord. Mwari akawawanira nyasha kuti vave nestand vavake. Achiriko is the same yesterday, today and forever. Don't settle for less. Ozawa mwana waunomaka uchiti masatanist, asi masatanist. Right yao pamba pao. Hapana kana satana. Chazvoona kutoilet kwaitwa mesi. Ndione unopiwa mosha yacho. Kumbira ndaingwa nevaenzi ndagara pamasofa enyu. Satani ari wicked zvekudaro zveshuwa. Zvimwe zvichemo zvatinoiti chikumbira kuti vatiitire soka.
dai Mwari atotiwanira nyasha, taregera kubhega vanhu, atipa nyasha dzake, tavawo vanhu. Zvinoembarasa, ndozvinhu zvaunofana kuita nharo nazvo. Ndati tafurirwe nevanazvo. Akubira mwana hasi kufara kuti uve nemwana mupenyu. Munogara mese but pane nyaya apo. Dai Mwari atiwanira nyasha. Life inoda nharo. Munhu anoberekwa akapfumbata, anenge akabata zvipo zvake, handakuiramba ini. But ndine imwe version. Chinoita kuti munhu aberekwa akapfumbata, kudzonzi panyika pauya paitori fight simba. Unofira mahara. Waiti kupfumbata zvipo chete, makwikwi. Unosvika pane nyaya dzakakumirira dzausina kuita. Panyika. Unosvika pane imwe nhamo yakarongwa neimwe generation inongotarisana newe. Sapa kuda kuti iwe usadunga munhu umire. Uti life Jesu ndiri kuiramba, Mwari ndiwanirewo nyasha. Uya usi upenyu. Kana pana akaba, Bible rinoti mbavha ikabatwa inoripa kanomwe. Zvinoti pane dzimwe nyaya dzinofanirwa kurivheswa naMwari usiku wanhasi. Yako story must change. Vakatorerwa vakagutsikana ndivo, kwete iwewe, kwete inini. Vanopupura kuti Mwari akavaitira, vanopinda kupa, vanopinda pano. Hausoro munhu wanochita matestimony muchechi menyu. Isaini yekuti Mwari wacho achiri kuita ngoti hasi kuita newe chete. Akakuvengeri, haana. Pane imwe stamina dzimwe nharo dzinodiwa. I want to make a declaration. Unogona kusumuka hako. Kana zvichikuitira zvakanaka. Ende ino inguva yekurara, akarara musi achovhi ndima yake. Ko haisi mhosva ka, zvake zviye zviri right. Ko hatifanane ka, unomutsa landlord yorode, siya landlord wazorore. My prayer and your prayer tonight, exchange iyi yakaitwa usiku inoda kurivheswa. Zvangu zvipenyu zvinofanira kubatika. Yangu marriage menyu ndo yandiri kuda, kwete yakafa. Kungozikana nesenemu yemurume chete nemurume wacho amuzivane. Hauna chakanaka chinooneka kuti uri pamurume, unorarama seshirikadzi. Paka exchange kwa joy pa marriage, joy yemumba menyu yapanze inofanira kudzoka. Zvakanaka zvofanira kubatika mumba menyu, zviri kuitirwa girlfriend panze apa. Zvakanaka ngazvidzoke mumba mazvo. Life inoda nharo bururu. Why? Nokuti mweya china ine nharo, haina simba but ine nharo. Sanada kuti iwewe une nharo nesimba, zvako zvinofanirwa kudzoka. Raise your hand. Father, I decree and I declare. Mwari wenyasha mutsvene wakatendeka. Chakabvutwa nemuvengi ngachidzorwe. Ndiri kunamatira restoration. A reverse of every deal yakaitwa usiku, akatorerwa business, akatorerwa marriage, muchato ukabvutwa. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura simba raJehovha. Ngazvidzoke, ngazvidzoke, ngazvidzoke. Zvipenyu ngazvibatike, zvipenyu ngazvibatike, zvipenyu ngazvibatike. Wese akatora chipenyu muruoko rwake. Ndiri kudeclare iko zvino, zita rakagadzikwa nyangwe muhare, zita rikamutevera rikamubatira muchato, muchato ukabvutwa pakasara paine certificate yemarriage chete. Baba, ndiri kunamata mangwanani ano, ndiri kunamata mangwanani ano. Vatumwa venyu ngavapinde pabasa. Every law of exchange yakaitwa nemweya china, ndiri kudeclare mangwanani ano, nezita raJesu, nezita raJesu. Uyu ngaregedzwe, uyu ngaregedzwe, basa rake ngariregedzwe, muchato wake ngauregedzwe, muchato wake ngauregedzwe. Uyu ngaregedzwe nezita raJesu, nezita raJesu. Law of exchange yakaitwa usiku nemuvengi, ndinomira semuranda waJehovha. Every law of exchange yakaitwa pabasa, yakaitwa pa business, mangwanani ano, mangwanani ano, mangwanani ano. Baba, ndakumbira nyasha, ndakumbira favor. I reverse it, I reverse it, I reverse it, I reverse it in the mighty name of Jesus. Rakatabo shataka.
Menta baradia sakota barande. Ibakaze. Maliga da baranda. Yeke tebosha. Ribasa yake. Maliga da. Barakazuka tayata. Reketa la basata. Every law of exchange. Every law of exchange. Did not declare mangwana ni ano. Chaka futkwa. Chaka torwa. Nezi taracheso. Nezi taracheso. Ngautoke muchato. Ngaritoke business. Spirit of barrenness. I challenge you this morning. In the mighty name of Jesus. Vanava katorwa. Vanava katorwa. Vanava katorwa. Vakaiswa mumfura. Vanava katorwa. Nemwe munyanza. Ndikutaura iko shino. Vananga vatsoke. Vananga vatsoke. Vananga vatsoke. Basara kengari tsoke. Visa ngari tindwe. Ndiri kudeclare nyasha. Chakabvutwa nemuvengi. Chakabatwa newakaipa. Chikatorwa muupenyu hwake. Nekuda kwesimba remuchinjikwa. Nekuda kweropa raKristu Jesu. Every demon rekumuri. Every demon remufamily. Vana vekwaba mkuru vanobudirira. Vekwaba mninari marombe. Vana vamaiguru vanobudirira. Vekwa mainini vari marombe. Chakabvuta shipo. Chakabvuta shipo. Chakabvuta shipo. Chakabvuta shipo. Ndiri kunzwa munhu ari gifted. But haana kwaari kuenda. Pane munhu ane chipo. Aya maoko akaya. Anoti kana abata misoro yevanhu. Saluni iri kusimuka. But iye haasi kusimuka. Baba ndiri kutaura pamaoko emwanasikana. Mweya wokushandiswa. Mweya wokushandiswa. Muregedze. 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 Mweya wokushandiswa. Mweya wokushandiswa. Mweya wokushandiswa. Mweya wokushandiswa. Muregedze. Usambata. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. I reverse. I reverse. I reverse. I reverse. Mweya wa abuse. Do not reverse. Do not reverse. In the mighty name of Jesus. Rakatabosha. Menta baladiasa. Chiboish. Chiboish. Chaida kumunzira mari zhinji. Akasiwa ari rombe. Nevanhu vakaba munyika yemweya. I reverse. I reverse. I reverse it. I reverse it. Madimoni asingade michato anoda kushandiswa nekumitiswa. Ndiri kudeclare mangwanani ano. Ndiri kudeclare mangwanani ano. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Mweya wokushandiswa. Mweya wokushandiswa. Unopromiswa marriage asa urorwe. Unongoshandiswa. Ndiri kutaura iko zvino. Muchato wako. Muchato wako. Ngaudzoke. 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 Nezita raJesu. I want to pray. The gift of God is upon your life. But chinzwa manje nyangwe chipo chakushumira Mwari chiripo kune vakatsikirira chipo chako nezita raJesu. Nezita raJesu. Every spiritual gift I call upon evangelists, I call upon prophets, I call upon apostles. Rakatabosha. Catch the fire. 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 Mwari sumudzai mare dzenyu. Sumudzai vavhangeri venyu. Sumudzai vaprofita venyu. I command. Reketebosha. Miketela basata. Riba shateke. Chipo chako. Chipo chako. Chipo chako. Gamuchira. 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 Ndiri kutaura sodzo. Ndiri kutaura nyasha. Iye akandidana. Akandiita muvhangeri. Ndiye akakudana. But kune vanokutsimbirira. I extend it. Akatora zviri mauri. Nhasi nezita raJesu. Pakatabo shatarakata. Rekata ya bazigedaya. Miketa kala dabasa. Iye marwe iyeyo. Ari kutora pfuma emba mako. Ari kuitirwa zvaunofanirwa kuitirwa iwewe. I reverse. I reverse. I reverse. I reverse. I reverse. I reverse. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
wako mwana mupenyo, wako mwana mupenyo, yako marriage imenyo, rako basa imenyo, mari ngaibatike, mari ngaibatike. Stand yoyo airambe iri stand. Vakanotaura pa stand yako kuti imba ivakike, ndinotaura mari, ndiri kutaura mari yekuvaka, yekuvaka. Stand iyoyo inovakwa gore rino, stand iyoyo inovakika. Kuna akamira pa stand yako akataura mazwi ekuti auvake, kuna akatarisa relationship yako akati iwewe aurorwe. I stand as a servant of the Most High God. I decree and I declare, chako chipo ichi mukati megore rino, chako chipo ichi mukati megore rino. Doors be open, doors be open, doors be open. Kuna akatarisa passport yako wakati uchatora passport hauna kwa unaenda, nyika dziri kure. Bible rangu rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwa Jehovha ndakudhinda mavisa munyika imweya. Every resistance iri pa passport yako, maboda ndinoafura, maboda ndinoafura, maairport ndinoafura. Mavisa ngaatindwe, mavisa ngaatindwe, nyasha ngadzifambe newe. Mwari ngavakutungamirire nezita raJesu. Yabasataka mante baladiasa ribasha teke malika dakosa ibakade mentabarikata senta bayando rikataya mensa balika dakosa yekete koroboshiaka ribasa teke malikata. Spirit of witchcraft, spirit of witchcraft, mweyawe uroi wakashereketwa pa zita rako, mweyawe uroi wakashereketwa pa marriage yako, mweyawe mishonga, mweyawe uroi. Ndinotaura ropa ra Jesu, ndinotaura ropa ra Jesu, ndinotaura ropa ra Jesu, ndinotaura ropa ra Jesu, ndinotaura ropa ra Jesu. Spirit of witchcraft, spirit of witchcraft, I paralyze you in this morning in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Spirit of witchcraft, I paralyze you in the name of Jesus. Father, I thank you for your word. I thank you for the grace and the anointing. May the fire rest upon their lives. Moto wa mweya mchene ngaugare pamusoro pe upenyu wake. Moto wa mweya mchene ngaugare pamusoro pe upenyu wake. Munotaura mshogoleni wakaita semarime yemoto achigara pamusoro pawo vakataura nedzimwe ndimi. Father, I pray, I command the anointing iri munyika yemweya kuresta pamusoro pe upenyu wake, to speak in new tongues. I decree and I declare, may the wave, may the gift of tongues rest upon the believers.